19 December 2024 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare zvinhu hazvina kumira zvakanaka panapa. Ndiri kusangana nenyaya ndakaitarisa panapa ndingati it's bad news for Zimbabwe. Ndo zvinhu zviri kuitika pakuti opportunities mamwe ari kuvhurwa dzimwe nyika zvandivhundutswa kuti sei Zimbabwe isina kukwanisa kupiwa that opportunity. Ivo vanhu vavo vachikwanisa kucapitalize vachiuya vachiita zvavanoda munyika yedu yeZimbabwe muno vachiuya vachiita zvinhu zviri free. Zvinhu zvakadai so pandazvinzwa zvabata moyo wangu. So kana uchiziva kuti watosangana neni kudai so unodeedzerawo kuti pasi neZANU-PF tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Atisi vanhu vekuti tinongotaura zvinhu zvekuti tinoita ngapamwe tiri kungovenga uri tukuita sei. Dakunzwisa nyaya iri panapa iri kunzi in a significant move to boost international travel, China has expanded its visa-free transit policy, allowing citizens from 54 countries to stay in the country for up to 10 days without a visa. This policy, effective immediately, aims to facilitate easier travel and transit through China, enhancing its appeal as a global travel hub. The new policy extends the previous 72-hour and 144-hour visa-free transit period to 240 hours, 10 days. Eligible travelers can enter through any of the 60 designated ports across 24 provinces, including major cities like Beijing, Shanghai, and Zhuozhou. However, Zimbabwe is notably absent from the list of eligible countries, which includes nations such as United States, United Kingdom, Australia, and Russia. Ameno ndo nyaya itoripo hamadzadiwa kuti mimi munozoionawo sei muchinzwa maChina nemawiri avanoita the way yevanowelcome kuti vapinde vachiita mabusiness avo nezvinhu zvakasiyana siyana muZimbabwe, the way vachinzi vari kuchera makomo vachingoita zvavari kuda mumarwizi munomu. Yavo nyika yatotadza kuisawo Zimbabwe palist rekunzi mungogarawo 10 days usina visa munyika mavo, 10 chete dzimwe nyika dzavhurirwa 54 countries. Imagine panotopuwa 54 countries dzopuwa maopportunity ekuti vakwanise kuita izvozvo, but Zimbabwe haipo ipapo. But munenge muchimhanyira tikatasa parliament yemuZimbabwe yakagadzirwa nani? maChina iwa. Tikatasa zvinhu zvakawanda muno in Zimbabwe right now zvavakakwanisa kuuya vachiita, but I don't know why Zimbabwe vasiri kukwanisawo kuti ingokwana palist ipapo. Saka ushamwari wacho ndewechi, benefit yazvo ndechi yekuti vanolinga vanowirirana. Zvinhu zvakadaro ndakazvitarisa zvinondirwadza because we have brothers and sisters vanoenda kunana China ikoko vachinohodha vachinoita sei. They deserve that opportunity. Unotodzidawo 10 days idzodzo kuti unyatsoita zvinhu zvako wakarelaxa, kwete zvekuti utoenda uchimhanya usvika uchisaka chindipai visa. Zvinodhura kazvima visa. Imagine. Ndo masituation atiri kusangana nawo munyika. Ndo masituation ari kusangana nenyika iwayo. Saka handichazivo kuti zvinombori zvii kana kuti situation yakaita sei munoiona sei hamadzadiwa. Munozongoti pamwe ndiri kungojamukira mahara. Tiri ipapo ndabva ndatadhuma neimwe nyaya zvekare iri kubuda panapa iri kunzi door to door crackdown on smuggled goods. Vafunga kufamba door to door vachitsvaga zvinhu zvinenge zvakasmugglwa. A lot of people were confused panyaya iyo. Ndaona vamwe vachisimbisana kuti kana matenga zvinhu mumashopu monana shoprite chinchi chengetai mareceipts. Chinonzi kusmagula zvinhu, I think maZimbabweans havasonyatsonzwisisa nyaya iripo. Unototenga zvinhu zvako machengeta mareceipts munana shoprite because they are not saying kuti maba zvinhu kuSouth Africa. No, munotomatenga mareceipts mumachengeta, but the way inouya zvinhu zvinobva kuSouth Africa zvichienda kuZimbabwe yakasiyana hamadzadiwa. Kuti zvinhu unotenga zvinhu zvako wopa bhazi roendesa, bhazi richakupe mareceipts kuti vadeclare vazvipinza sei paborder. Unoona utenga zvinhu zvako wopa malaicha haambofaka kupa mareceipts kuti adeclare sei zvinhu because iwe unonga watobhadhara mari yako yakakwana. Zvinhu wakatenga mushopu hauna kana kuba wobva wati right chindiendesera zvinhu zvangu kuZimbabwe zviri kungosvika zvichitorwa anongonzi smuggled goods iwayo kureva kuti no one is safe. Munhu wese ari targeted because the process inoshandiswa kuti munge muchienda muchinodeclare zvinhu mega paborder. Vanhu vazhinji hamuna zvinhu izvozvo. As long as waita zvinhu zvekutumira you are not safe. Ndo zvazviri ngoreva kuti kana muchiona zvinhu uya nezvinhu zvenyu mega kureva kuti vanhu vese vari targeted. Hakuna ri safe. Chinonzi smuggled uya kuno makadizi makasmugula zvinhu. Ameno kuti pamwe paborder vatadza ri kungodila nepaborder ipapo. Vanoda kufamba door to door. This government is broke to the extent yekuti zvimwe zvacho ndakatozvitarisa. Unoona kuti pamwe pacho ndo pandinozongoti paya vanhu ivava vakavaka
taneta navo patinenge tichiti pasi nawo pepe. We are not saying kuti pasi nawo just ngoti pasi nawo. Sometimes kana uchinakirwa pandenge chiti pasi nawo gara wandipawo zando dzangu otonditsvaga maakuzvionera iko zvinezvi vana vembwa vasvinura musi umwe chete zvimwe zvacho maakuita muchinyaso svinura day by day muchisangana nawo maproblems iwayo. Watenga zvinhu zvako washanda zvinhu zvako gore rese ndopaunonzwa rimwe richidedzera kuti 2030 vanhu va system yeZANU-PF ichaita kuti arambe aripo. Munoziva kuti zvaitaura mutsvango panapa achiti statement rakabuda ZANU-PF spokesperson Ambassador Christopher Mchangwa has stated that while President Mnangagwa remains firm not exceeding his 2-term limit as a constitutionalist, the party's organ will work to convince him to extend his leadership. Mchangwa emphasized that the party values Mnangagwa's leadership and believes he should continue to serve beyond his current mandate. Muchiterwa every day mapinza magudzu enyu kusvika 2030 muchitarama mashura akadai so kusvika 2030 iko zvinoizwa vanhu vari kuZimbabwe magetsi makapedzera kunyatsomosangana nawo rini pasina kana chinyi pakati penyu ipapa pana magetsi ipapa tikabvunza hatozive you don't remember kuti takapedzera kuitika rini kutoita ameno tichaiti load shedding kana kuti chi hakutorina nyika yese kutarima wonzwa mwachiti achaningirina 2030 yeko ndaimozorora kumboya mumwe simple as that. Vanhu vakato demand vakadeclare kuti isusu chiti pai fortune chasi because takaona kunga aigona basa handiti saka chimbodzosera iye paminister aita minister of energy zvekare. Nyaya dzacho dzakabva dzangoperera pakungotaurwa kwazvakangoitwa. They don't listen. Hey, is a listening chinji nyika yese yamugudza nekuchema munenge muchidzwa kuti is a listening president. Ko why is it asiri kulisten that simple thing kuti ndioreti chaso cho muri kudimanda kuti ngauye regedza timuise. Why is he not listening? Why is he not listening kuti mabasa ari kunetsa munyika vanhu vovhurwa vaone mabasa? Why is he not listening? But unonzwa mwa achitobuda chitoita naro is listening yes chichi zuro ndizuro ndakanzwa kuti vakasunga mwe that guy hanzi munhu mutapa aomana zvimwe zvacho muchabvuma zvinyu tikukutaurire. But ZANU-PF is arrested and detained Timothy Minya, the self-styled king Mutapa, and charged him with undermining authority or insulting President Mnangagwa. Minya was arrested by some police Zimbabwe officers on 16 December who accused him of acting unlawfully. Vatopedza zvo aita sei ngonzi haiwe urikuda kuzviona kungani uda kuzviona ungani we king kuita sei kwacho hatodi kutodisrespectwa kana zvamu chose munenge muchimbotyekwa nditi munhu ane the way anobhelieve zvinhu zvake. I don't know, maybe pamwe anenge kushaudha kwaakaitawo zvake kusiri hatina hedu kuzonyazonzwa kuti aituka kuti tinotoshurwa kuti senyika titombonzwiswa kuti pane painzi aituka pacho anenge achituka kuti kudii because zvinhu zvakadai so izvi ndoka Zimbabwe kacho edwe ndoka Zimbabwe kacho. Tiri papo weekend uchivhayo ari kunzi abatsira futi this person. I don't know why vanhu vari kunyanyisa kutanga vari kubatikana nazvo. Ndakazvitaura I don't know how many times ndichitaura nyaya iyi ndichiti iri kurwa hapa inonzi counter attack, but mimi michazosvinura papaya makuti tatorwa counter pana panyaya iripo pari kunzi Mishek Chenjerai school head at Chibaya Primary in Masvingo and former chairman of St. Joseph Guide of the Roman Catholic Church is stuck in India after successful open heart operation. He has a shortfall and the hospital is not going to release him until it's cleared. Delays in paying the bill will see the shortfall going up because hospital accommodation is $200 per day. A 7,000 shortfall arose after doctors doing the operation detected new problems that needed to be attended to. This also meant that he had to stay in the hospital longer than earlier planned. Chivero ndo pakabhango budikira vakazogwana vakazongotega Chivero ndo pakabhango budikira mu comment section achiti why take me on such a heartbreaking story with no banking details or contact person and numbers for the hospital in India. How do we assist mumwe wedu wezhira adzoke kumusha ku ZANU-PF tine rudo rusingapere. We believe in action. Muri kuona skill riripo the way yavari kuronga kuda kukuhina inayo chese nyingo ku ZANU-PF tine rudo vachipomba mari dzacho because vanadzo
vanenge vachipomba mari kuzanupesa muchapedzera pangoti anything chese chida kungoitwa kuzanupesa but iri senyika munhu wese anofanira kungoafodha kunge achizviita but time yacho kuti muchikwanisa kunhingira munenge sara musina kana sendi uda kuti ubve nekujosa makagarirwa door to door crackdown chakadai vanobudikira zvavo vobva ivo ndo vari kuita zvinhu zvakanaka vari kudhilivha vari kugona basa imagine ndo situation yatinoita kuzosanga iri kusangana nayo nenyika that's why unoona kuti munhu wese anozobuda achingonzi aiwa havana rudo mazimbabweans aiwa ngatitombomira kuti mazimbabweans havana rudo mazimbabweans havana mari ndo nyaya yechokwadi iri ipopo because mari yacho iri kuenda kupi hurumende chayo yakabroka saka iri kuti anoshanda vanhu right. Update yekuchivero panapa pari kunzi zvoni Zimpax suspends fishing in Lake Chivero. All fishing activities in Lake Chivero have been suspended with immediate effect following the deaths of fish due to the contamination of water. Mvura yakasviba kai, mvura yakasangana nezvayakasangana nazvo, saka zvichaite kuti vanhu murambe muchibata fishi nekuti unongomaziya kavakomana vacho vanobata fishi vanongouya vanenge vakungonhonga chero dzafa dzega idzodzo unongoona dziripo makuseni makungonzitenga idzodzo muchienda unotoshamisika kuti mazuva ano dzachipa kudai. Saka zvanzi ayo ngadzimbomira kubatwa imomo kureva kuti dzinenge dzakutomboita kakudhura amene kuti vanenge vachinga vachidzibata vanenge vachibva nadzo nechikupi but dzichatomboita kakudhura munyika because ndo zviri zvelevel remuharare ndo kwandinoziva kuti ndo kwadzaibva nako dzichizotengeswa pamunenge makutombodya makwaya anonzi machiya mamakareva mabrima akureva kuti anenge akutombo kujamba iyi. That's the situation ama dzinodiwa ndo maupdates andinawo and angonditange daily nhasi ndinawo but tiri ipapo ndogara ndakataura kuti inini handisirini ndega voice of the voiceless. Kune vamwe vanhu vakawanda vanenge vane zvakawanda zvekutaura vane mavoices anonida kuti ange achinzwikwa neruzhinji ende pano munozviziva kuti takatozvipira tikati munhu wese ane voice achabudisawo voice rake asi platform ino ndeye mazimbabweans ndeye munhu wese haisi platform yangu ndeyedu tese. Pachipamwe pakulendi pasi neZANU-PF misangano inongoitwa yechimbi yeZANU-PF iri kunzi anenge asina kuuya ndio kunonzi kumanikidza vanhu ikoko ukoonwa kuti anenge asina kuuya anopinda pama1 kureva kuti muri kumanikidzira vanhu kumusangano wamunoziva kuti havadi kuuya. Musangano wechimbi ndewei muHarare? Dei mamuita musangano wechimbi wekuti hakomana toite sei nenyaya yemagetsi pamwe, toita sei nenyaya yemvura isiri kubuda mupombi pamwe, taitoti haiwa maita musangano chaiwo kwete zvimusangano zvenyu zvema2030 zvisina kana neorder yese izvi zvimusangano zvokutaura zvinhu zvisinei nenyika zvemagiraji enyu emusangano ekumakana kwenye kupatsanura kuita musangano. Unopatsanuka musangano kana musina order. Haudi kuti musangano ina musoro bhangu haina kwainoenda kai. Ndichingotaura chete muri mega ikoko kuprovince kana kujongwe ikoko ndekwenyu kujongwe ikoko. Asi this time jongwe rinopa dona parakakwira ipopa mukaita zvokutamba. Dzokai kuvanhu mutaure nevanhu. Kuti tozi musangano zvezvi maprivate mapedza zvimusangano zvenyu mangu kuzotiudza zvamaronga zvisina kuwirirana nevanhu. Endai kuvanhu mutaure nevanhu munzwe zvinoda vanhu. Muteerere kuti vanhu vari kuti kudii vanokuvhoterai. Kwete zvimusangano zvenyu zvamuri kuita izvi. Vanhu vanouya kumusangano ivavo vanhu veZANU-PF vashoma. Otherwise ipolitburo chete nenguva ikoko. Kuve kwaseke variko here? Vekumbare variko. Kamusangano kenyu kamuri kuita mega. Mozobva ikoko mane decision kwaita zofunga kuti this time munolomila. Dai zvinhu zvine ungwaru. Iye zvino zvese ari kutaura kuti yagadzira yaita sei. Kwa kune magetsi nezviri kuitungwisa. Ona zvese ane ZANU-PF ka necity council zviri mugroup same WhatsApp group zvakangofanana. Meya weHarare anoita kunge dhanda head ameti munhu akakwana here. Oza meya weHarare akangofanana Chabangu akangofanana Monzora same. Hapana chinofungwa chinobuda. Idhivula wativula ungodhumira chete mumadziro kufamba murima mapofu ari kutungamirana. Ndiye meya weHarare handifungi kuti zvanotaura anenge achitaura anenge atumwa futi.
because pfungwa dzake makanyanisi dzakasangana nyama nemabhonzo nemakuru nematumbu semupoto. Haafunge meya wewe. Kana achizvinzwa achida kundipindura haafunge brain dzake dzakadhakwa. Aziziye brain dzake dzakadhakwa haafunge munhu yawo. Zvinhu zvaanotaura zviri off topic. Off topic. Kandi akadya mate eZANU-PF here ameno. ZANU-PF chokwadi chainotaura chete ka imaswera sei nemakadii. Kungobva ipapo chete dzaanhema. Hapana chinhu chakambotaurwa neZANU-PF chakaita kana. Izvino vari kumwa mvura yakasviba. Hapana kana neaction. Kana kuti zvibvunze kuti eze meya pakaiswa chibhorani mutauni. Uri kunzwa sei chibhorani chiri mutauni? Chichifanira kunge chiri kumusha. Chibhorani zvaidhonetwa mahara nema-non government organization. Ndizvo zvamungakurudzirwa kuti zviiswe mutauni. Iwe meya uripo uchinoita basa rekutambisa mari. Varume ka. Itai serious neupenyu. Botswana yakazviita izvozvo. Vakavarairwa chingoti haiwa tisinotonga haiwa ruling party haibvi. Haimwe akangofuma akagara mukicheni. Saizvozvi makavarairwa izvozvi. Mwari vane maitiro avo. Mwari vane matongero avo. Mungataure zvamunoda zvese mungaite sei. Mukashaina mukada kuzvibhosta mukada kuzviita vakuru. Hakuna mukuru kuna Mwari. Hakuna mukuru kuna Mwari. Chero mukakura mukaita sei. Chero mukatenga mabhazi. Chero mukatenga mota dzakanaka sei. Unopinda wega mukofi nekagumbezi. Nekasutu kako kakatsemurwa kumusana. Mota inosara yofunga kuti toita sei nezvayo. Fungaiwo vanhu pane zvinhu zvese zvamunoita. Fungaiwo vanhu pamadyiro amunoita kuti vanhu vari kudya iwe isi tichidya kudai. Zvino zuro ndizuro maminisa mamwe aitotaura kwaiti tipeiwo mota dzechi2. Ndokunonzi kugarira nhanzva chaiko. Kwai tipeiwo mota dzechi2. Kwai dzisingadhuri. Pamari yamuchava mota dzechi2 idzodzo vaverenge kuti maminista ma-MP mangani, makansela mangani. Muunganidza mari yacho pamwe chete. Moitora moenda kumbare kudevelopa kumatapi uko kumaflats uko. Vanhu vari kuita basa rokuitirwa weti nevanhu vari kumaflats kumusoro uko weti ichidzika pasi ichisvika ichirova musoro memunhu. Asi muri kutofunga zvokuti mupiwe mota dzechi2. Kusafunga kwemp vanhu madhanda head. Kukura musoro nhema. Musingafungi vanhu munofunga zvomuhomwe menyu chete. Kufunga zvemhuri dzenyu chete. Asi muchiti makavhoterwa. Dei MP akanga abuda achiti veduwe. Mota dzatinadzo president imbomirai kudziwedzera musadzichinje. Imbomirai timbotarisa kuyera kwatiri kugara rhodhi hadzina kunaka. Kukaita maminista 5 vakagadzira rhodhi dzavo wokukambuzuma wokukodzana wokubudiriro wokumufakose neoglenview. Rhodhi dzikanaka idzodzo tinouchira maoko kuti aiwa hurumende yatry. But muri kutofunga zvokutoda kupiwa dzimwe mota. Dai vada kupiwa dzimwe mota vamwe havana kana dzimba vanorenda maroja. Asi uda kupiwa imwe mota. Isaiwo vanhu pamoyo veduwe. Includeiwo vanhu pazvinhu zvamunoita vanokuvhoterai. ZANU-PF kangowo kapati kekungobatira mudumbu sehari kasina mubato. Kapati kekungobatira mudumbu kunguti vakabata mudumbu ndo vanorarama. Ari kure nepoto haabati mudumbu anofa nenzara. Mwari mupenyu. Mwari anorarama. Varipo vaidaro. Asi pakupedzisira havana chavakakohwa. Kunorimira pasi, kurimira vhu zvinongotsva. Rabai muchiita zvamuri kuita izvo, nguva inokwana. Handikutauriri kuti Mwari vanokutonga sei, asi nguva inokwana. Zvamuri kuona matanga hondo muZANU-PF kudaro zvibvunzei kuti hondo iri kubva kupi. Muri kungobayana magaro ikoko, muri kungobayana ikoko. Asi munozviti mese muri veZANU-PF, asi umwe nomwe ane mafungiro ake. This time vanhu vachavhotera Mwari. Mwari ndiye achatsvaga munhu waanoda kuti atungamire nyika. Musambofunge kuti nyika munoitonga nechisimba chamuri kushandisa. Kana Mwari vapinda chaiko chaiko munongopabva smooth. Zvakapfava hapana kana anombokudzingai munongobva mega. Asi ziyai kuti zvese zvamuri kuita Mwari vakakutarisai ende havasi kubwaira. Vari kuona vanhu vavo vachitambudzwa. Vari kuona vanhu vavo vachiitwa zvavari kuitwa. Vari kungoti mune shuwa here?
asi muzizive kuti zuva rimwe chete rinenge rakakomirira mese ZANU-PF yese machembere ese ari muZANU vana kule kule vaya maspicha munotaurana namutsvangwa kunge munhu abva kuchimbudzi bva kutoireti zvako nonga aitaura zvisina nebasa rese pavanhu. Kurwa hondo haisi mhosva, hamuna kutumwa mairirwa nyika yenyu. Zvamakarwira nyika iyi mukakunda hazvina kunzi chirambai makagara pazvigaro chipeiwo vamwe imi chizorora yandi makarwa endai munozorora kumba mupewe vamwe mukana vatonge. Makaita basa hondo makarwa takakuonai. Asi haisi advantage yamunoda kutaura kuti nyika itorwe nepenzura. Nyika tarisai kuMozambique kuti kuri kuitwa sei nenyaya yekuda kwezvepenzura zvenyu izvozvo. Kuri hakusi kudya rinodziya. Pamwe ndozvaura kuti maZimbabwe aiti. maZimbabwe adaro vanongonamata chete kuti Mwari tioneiwo. Onai zviri kuitika munyika medu. Tibatsirei. Mwari vanokuitai zvavanokuitai. Handisi kushuvira kuti murangiwa asi Mwari vakakutarisai mese. Kanika munharaunda munoti Chris Mutsvangwa weko. Mukanwa make munoda kukorektiwa, munoda correction chaicho mukanwa make. Because anofungidzira kana akaenda kuhondo ina handamboona mapikicha ake pahondo kwaaiva ini handambokuonai. Asi ngaakorobhe mukanwa make kana aitaura nawo anozotaura nevanhu vane kumba vabereki. Same namwe weHarare anofanira kukorobha muromo make. Azive kuti kana vachitungamira vanhu vatungamiri ngava lead by example. Kuitira kuti tsokodzera kuenda pachinzvimbo chaakaenda icho haana kuzvivhotera akavhoterwa nevanhu. Ngazive vanhu. Hatina basa naye kana kumuziva kana kuti ndiani hatinei nazvo. Tarisa vanhu vakakuisa pachigaro ipapo. Uva respect, utaure nevanhu uchiziva kuti utaura nevanhu. Vamwe vako vari kutaura navo vabereki vako, vamwe vanengina vako, vamwe ndivana sese vako, vamwe ndivana tete vako. Patinoita mukanwa mune mateya shuwa kuita mukanwa mune mateya kutaurira Zimbabwe ise zvisina nebasa rese vanhu vachimwa mvura ine tsvina. Varume. Mukawana nguva moda macorrections. Handisi kuti kutungamira kutungamira rudzi. Macorrections anodiwa akawandisa. Underline mamwe wedza munotaura kuvanhu. Mamega muzvibvunzo kuti asi zvandataura zve vanhu vari kufunga sei.